Right, vazukuru vasekurusend, welcome to the show. Welcome to the show. Right, let's just share my streaming yedu and nemamwe ma social media platforms and the Facebook, kupi kupi, we can just share Twitter. Excuse me. Let's just share those on Twitter panapa. I'm just sharing. I'm sharing nevamwe kuti vamwe vangu vari vanouya. I'm just sharing. Nadidi. I'm just sharing. Chiudzawo vamwe kuti takutanga ndidi. Streaming yedu takati ndeye 1 hour. 1 hour 20 minutes at max. So let's just share. Kune mamwe ma andidi. Share. Ngoudzawo vamwe kuti aiwa basa riya rakutanga. Aiwa basa riya, ngoma iya yarira.
Maswera sei vazukuru vangu, vana vehanzvadzi. Asekuru venyu vaswera bho. Handiti takatandara hedu vazukuru. I'm just sharing kune mamwe platform. So kune vanokwanisa, let's just do the same. Handiti just share kune mamwe maplatform. Hey, nhasi ndine kamusoro kari kurwadza. Mheno chichirwiti. Ndatomboti nemuzukuru wangu ndimwe mvura, so ndiri kumwa mvura yakati wandei nemafluid. Mheno chichirwitika nemusoro wasekuru. But haakushanda, tinoshanda hedu. Hausi kurwadza zvokuti tingatadze kushanda. Handiti ngatishare. Let's just share. Please, kune vanokwanisa. Handiti let's just share our streaming. Right. Okay. Okay. One last group. Right, maswera sei vazukuru. Takutanga program yedu. I think share, it's okay. Vamwe vanotibatira pamberi. Right. Charlotte Conte, Zurudidi, thanks very much for waiting. Semo Musapukira, Zurudidi, Aspera ere Bomzuguru, Tresedna, Aspera Boere, Sara Chavuma, Aspera Sem Zuguru, thanks very much. Support. Tendai Chengeta, Zurudi, Aspera Boere Mzukuru, Admire Simango. How are you, Mzukuru? Thanks very much for coming. This Gariano. Wakadi yako, waswera se, tachipanwe. Anditi. Right. Vazukuru, tadzoka zvakare, anditi. Tadzoka zvakare. Tinge tiri tinombokurukura. Anditi. Timbokurukura pamusoro penyaya yedu. Nyaradzai patia. Zviri kudii muzukuru wangu? Rachel Jackson, ndeipi yako waswera bho here? Thanks very much. Right, vazukuru, ngoma ndiyo timbotaura pamusoro timbotaura nemadzimai. Handiti dombotaura nemadzimai pazuva ranhasi. Timbotaurirana, timboonesana zvemudzimba umu
zvakamira sei marelationships vazukuru hamudi munhu anongocomplaina. Varume vazhinji vari kutaura vachiti zoni tiri kuita kuti zoni isusu tisazoitawo zvinhu zvakanaka kudzimba uku inyaya yekuti madzimai kana kuti vasikana vatinodanana navo they are always complaining. And they are always complaining over everything. No matter kuti murume aita chipi zvaitwa ndezvipi hanzi munongocomplaina. Anditi ndoda kuti nditangire ikoko tichizoenda hedu kubedroom. Anditi why is it you are always complaining vazukuru? Ndikaendise link anditi vanokwanisa kupinda mustudio ngavauye. I'm inviting everyone present to come studio tizotaura. Uya mustudio muzukuru tizotaura. Ndaisa link. Anditi nyaya dzachona dzakawanda. Vamwewo vanotiwo uchapa madzimai muri kunzi uchapa unenge uri kuti one day kucomplaina uchapa nyaya dzachona dzikowanda. So toda kuti tinge rega ndimbodzima malights because maziso angu hameno ari kutorwadza. Taita hope kuti muri kundiona nditi muri kundiona. So yaititaurira nevana baba vakomana vaimuzotiudza muzovaudza nhasi madzimai muvaudzewo zvamusingafarire zvavanoita. Anditi ngavazive kuti aiwa isusu muzukuru wangu hameno chii chinoitika ndinobatikana zvisingaite pese paunouya uchida kupinda mustudio ironyora kuti authenticated with YouTube. Hameno kuti zorevei haisi kupa option yekuti tikujoinisa. Chimbotiraya kupinda ona kamuzukuru wangu ari kutiraya kuda kupinda. Chimbopinda wakavhura face but worega kuzviratidza iwewe. You can even turn your gadget down kuti tisakuona. Handiti try izvozvo. Right, kupa idea. Thanks very much vazukuru nekuuya. Thank you so much nesupport. Aiwa ipapo ndopatoda kutomborova chaipo. Handiti nezuro taitovaratidza kuti west vana baba vane vakomana taitovaratidza kuti zvinhu zvinorohwa sei. Tivaratidza kuti west haufa. Handiti ndiani akunoka padhopa? Ndiani? Meno ndiani akunoka padhopa ndiri baba? Just a minute ndichivhurira. Ora ndaisa link. Ngatipindei mustudio. Hello, how are you? I'm not sure. Go and check. Right, ndaisa link. Ngatiuye tizotaura nyaya yachona. Ndoda kuratidzai kuti chikapa chinorohwa sei vazukuru. Nhasi ndokuratidzai. Ndokuratidzai. Ndikuratidzei here kuti chikapa chinorohwa sei. Vazukuru. Ndokuratidzai. Alright, ndichakuratidzai. Mukandinyengerera zvakanaka. Handiti so madzimai imwe futi challenge iripo ndeyekuti ndogara ndichiudza vanhu kuti ivahure remba mako, ivabhichi chairo chairo pamurume wako. Musaekte kana wane murume wako usada kuzviita mai holy. Ndoziva kuti munoenda kuchechi and you love the Lord. But kana yanguva yebonde vazukuru kana yanguva yebonde yemubedroom usazviite my holy spirit. Handiti chitomboita hure chairo kutombomuratidzira kuti aiwa hashamwari asaone zvimwe zvinhu zviri kunze.
Unotenga kutuma linjari ndotuma lanjari ndizvo ndurikugona nemabhurugwa mukadzi atenderwa muzukuru kana muchipinda mubedroom hautenderwi kupinda nebhurugwa rinenge hovhorosi mamazandawe atinopfeke kuti rinenge richiita ungati hovhorosi pandana nenguva pfekawo mabhurugwa anenge ari netutambo pakati pemagazi bhurugwa rekuti harioneki handiti kanenge achingooneka katambo kumusoro bhurugwa rine tumalesi kuti munhu anenge achiita kuda kudongorera kuti aone kuti zvinhu zviri kuitika ndo zvinotoda varume izvozvo tumabhamushoti handiti ndakazoona vamwe vanoti vamwe varume vanobva vagumbuko ko anga asitorina bhurugwa kare ko bhurugwa anoridii vamwe vakatongwara vatopinde mubedroom akapfeka underwear anongoti kubva unogeza otopfeka kamwe kadhiresi kake kamwe kari sexy zvinotenderwa izvozvo handiti zvinotenderwa so pakaipa right tatsikwa nevakuru nhasi tinodzidza zvakawanda mudhara ndekudii mushe zvakamira sei moti muri sei aiwa isusu bho mudhara mushe maita patamauya mudhara pachegu taura zvenyu right guys ndidj sparks apa ndidj sparks zim reality itv ande ndo vachona iva padj sparks ndiri kudawo t-shirt yenyu ke haisi dhinga ndoita seti yekudubai aiwa ndoda kutoipfeka kunoku ndichitombobudikira kuti vanhu vane problem yekuti kana muchiita nichi yakafanana yakada kuti fananei people they think kuti muri pacompetition you are competing of which we complement each other exactly nekutombobvunzawo dj sparks kana sina kutonzwa kutoti zvinhu zviri kufamba sei ndotombonobvunza kuti komudhara nhasi kune nyaya yani man isusu takasiyana matsva kushaya kugadzira industry yedu zviri different from mamwe maindustries yes haipapa musunye takushaya kugadzira one love yekuti vanhu vanotogona kutoshamisika kuti kuenda because izvi mukona chindatobva kwandini ndichitomhanya kuti ndikwanisa kupinda palive ino because I believe kuti isusu tofanira kugadzira industry different from mamwe maindustry akaita semusic vanenge vachiitirana zvimagodo waiziva that's very true. That is very true. Ndogara ndichitaura ndichiti zvoni macelebrity nozviti macelebrity chavasingazwe ndechekuti isusu tisi tinotoita kuti varire because nyaya yake tikasaitaura togona kungodecide ukangobohwa dj sparks izvi togona kungodecide kuti nyaya dzako hatichadzitaure tobva tatoenda kumagrupu edu ese totonotiudzana tese kuti ningi nyange akaita chiri kubvira ka tinongoignora and we can do that. Exactly. Isusu kuona chi angosendi mukuona chi ini ndobhiliva kuti kuona isusu ka takakwanisa kuita one love isusu pachedu isusu vaiziya tinotogona kutogadzira industry yakatoipa because unoona vanhu vemuzimbabwe tinovashoma ka but ndo mune hatred imwe isiripo waiziya vanhu vashoma ivavo saka since tiri vanhu vashoma tofanira kunge tine at least tiri vanhu vashoma toita one love totoenda kumberi zvakaipa senyika. Yes, yeah, that's very true. That is very true. Ndafara mauya mudhara, thanks very much nekuaccepta invitation. Topic yatiri kufamba nayo kubva nezuro tiri kufamba netopic yakaipa. Inini sasekuru vevanhu ka ndakati aiwa ka ndoda kuti ndipote tichibatsirana nevazukuru vangu handiti kuitira kuti mudzimba munakidzi. Ndakambotaura kuti I was married for 10 years, so
nyaya dzacho dzimwe dzandine chitotaura panapa inyaya dzandinotoziva chaizvo. Exactly. Experience. Yeah. Experience iripo. Kana nezurongoti yenyu manga musipa nhaukwanisa kubata mudhara, ndakatombotambisira chiuno kuti vanhurume chiuno chinotambiswa sei. Mukadzi kana uchikwirana nemukadzika haukwirana naye nebhodhi yese uchidai. Aiwa, unongotambisa chiuno, west ndo inenge ichingoshanda. So nhasi ndoda kumbotambisa futi west ndichiratidza vasikana kuti chikapa chinorohwa sei. Yeah, man. Tinenge tiripo pakusimbisa tichitodzidza. Taura zvenyu ndinotofara ndakuonai kudai. Ndimuchanyanyadzidza here ikoko, hamusi mave magraduate here. Tichipa kudzidza. Right, magona mauya ndakamboita makuhwa yenyu kamudhara. Handina kukwanisa kubatai pamakuhwa achona, sazva matouya magona. Can you confirm kuti zvoni zveshuwa here zvandakaita makuhwa yenyu kuti makanobvisa pfuma some 2 weeks back? Ishuwa here kana kuti inyaya dzemastreets esocial media? Ichi chokwadi mudhara, takanowa panzou dzavo, takatovasira nzou dzekusanogosha vakamirira zvipembere. Vakamirira zvipembere. Aiwa makorokoto. Saka guva rangu raiva rechokwadi, kozi ndakatoudza vanhu ndikati anongosangana DJ Sparks angoenda kuZim Reality enda unongoti makorokoto. Ndaimaona makorokoto achingouya, makorokoto select, makorokoto DJ. Ndakatogeri mvera mhanya kuchirongwa because ndofana kudzidzira kutambisa chiuno. Makabva matirega tiuye paprogram. Taura zvenyu. Right. Ndiri papo kandanga ndichitaura mudhara nenyaya yandanga ndichitaura yatodiscasa ndikati pane zvimwe zvinhu zvinotena off varume. Hamukwanisi kumbotibatsirawo here tibatsirane navo vasikana vedu ava nemadzimai edu kuti aiwa zvakati nezvakati hazvitenderwe kunge uri unotaura kana kuti unge uri unoita patime dzatinoita kuda kusangana pabonde. Also ndezvipiwo kapfekero kamunofarira handiti kuti unge uchionawo mubedroom mwako wakapfeka saizvozvo ndekapi? I think chokutanga chandinoona ndechekuti tinowanzotena vanhu ofu kazhinji kacho kubvunzwa zvipande. Waiziva tiri pakuti ngona magaisi togona kunge tine zvipande sometimes. Pane nguva zvipande ndo zvipi? ukona zvafana nesu, ukona isusu tina vamwe vanhu vanotifarira. Waiziva vanotifarira zvekuti unoona pamwe pacho kana kuzombosangana nemiedzo. Waiziva tobva tazobatirwa senyaya dzenyu zveshuwa. Senyaya dzenyu mimi mapublic figure ka mamwe mabhebhi. Saukona sometimes ukona unoona zvozonima kuti timboite zvatinoita ka ndo panobva watanga kubvunzwa chipande kuti pakati nguva dzanodzokawo padheni uri muchiki. Waiziva ndo panobva watanga kubvunzwa zvinhu zvakadaro. Waiziva zvinogona kutena munhu ofu. Alright. So muri kuti mimi pane nyaya dzatinobvunzanawo masikati kwozoita dzimwe nyaya dzatisingafanira kubvunzana kana takupinda mubedroom. Kuroti mubedroom hamufaniri kuita mucourtroom. Hamufaniri kuita mucourtroom like unozachichezachi yekubvunzana zvipande, kumbotsiurana. Waiziva vamwe topinda nehati, topinda nemwoyo. Waiziva zvinobva zvatena ofu.
saka at least kachinge tine maissues edu ka tapedza edu tozotanga kubvunzana maissues at least zvinani. All right, okay. All right. All right, saka trip apo mundara kopa dressing up. Dressing inoitawo kuti zvinhu zvifaye ndeipi? Because padressing ndo pangu panorasika munhu. Ukona chipa dressing ndobhiliva ini kuti kuna munhu anofanira kuziva kuti amai apa tamubedroom aziya. Kuti aifanira kurememba kuti ndine zvinhu zvandaswera ndichiona paWhatsApp, tine zvinhu zvandaswera ndichiona pastreets. Alright, mastreets social media. Pane pakaipa ka ndafanira paInstagram pakaipa ka. Vakomana vachona vanopefoma paInstagram ipopo yavo. Nevasikana vachona iwe. Vasikana vanowese plus isusu tova nemakuhwa akatochiita chimbofollowana naDiana Kai anani saka iwoka unofanira kuzonda. Saka unofanira kutozoti unofanira kuti pandopinda mujeni ndombopota ndizvionawo live aiziya. Wodza ukangoramba wakaita se ukangoramba ndopanozofunga kuti pamwe paInstagram panana. Saka at least munhu mujeni ngadrese ngenadiana Kai. Ndara ndine rimwe video randaita hanzi Johnny Vuli Gate. Ndasangana naye musikana Nadia ndasangana naye Nadia Kai. So musikana ngachitamba pane kavidheo kandatokanda before show inoi. Aiwa mudhara musanyeperwe. Ndogara nchiudza vanhu kuti kana muchidanana kana kuti muri mumba chaimo chaimo, mukadzi chimboita rimwe zuva rekuti itotora tumadhanzo tunoti tichibuda twana Jerusalem handiti nekari kupisa kanonzi hanzi Vuli Gate handiti. Iko Kai unombokaridza mudheni musesa achibva kugraph ungomusurprise wotanga kutombotambawo ndimbozvionawo live sezvamuri kutaura. Kwete kuti munhu unenge wakangoita ungati danda mumba. Iye munhu azoitirwa hake paInstagram anenge angoitirawo inini at least waiziya. Handizozvichiva zvine zvichiitwa paInstagram zvera. Plus manofanira kuchuzawo tumasini twekupfeka turi mukati twakanaka twekuti ndakakaonawo hapana ndobhiliva. Iwe uri kuona kuti chii DJ Sparks hakuna mukadzi akashata shamwari, hakuna mukadzi akashata, but vakadzi ndounozvishatisa. Iye pachake ndiye anotozvimakisa mukadzi, but mukadzi hapana mukadzi akashata. Wozi mukadzi kungoshama chete ka. Atonaka. Saka ukona isusu tobhiliva kuti here tobhiliva kuti tisokona ukona munhu atozosvika pakuti haona wangu ka chuya tigare tese haukona wangu ndenichitonakirwa iziya neitonakirwa. Saka tigare kuti wakazonditira rimwe skiri rakaipa ndobhiliva wese. Taura zvei musi kutombonyepa manje zvandoda kuita rega ndimboinvita guest toda kuti vambouya mabhebhi. Pane vamwe madzimai nasaita advantage yoti DJ Sparks tinavo vamwewo madzimai vanotomboti ndoda unozva kuti mune mamwe mafans mudhara enyu akawanda ari panapa. I can say most people anofollow Send TV mafans also Zim Reality ITV. So ndaisa link uyai mustudio tizotaura navo DJ Sparks one on one anditi mumbovafaya nemibvunzo munguavhi ndo vanodzi nguavha nyaya dzachona anditi. Also vazukuruka, let's not forget to go and subscribe anditi. Let's subscribe to Zim Reality ITV. Let's go and subscribe, let's support nekuisa malike nekushare. Let's share anditi. Munge muri munonzwa zviri kupisa pazvinenge zvichangoburwa.
and so ndaisa Yeah, futi man. link uyam studio vazukuru come studio vazukuru Pinda studio. vasakuse so yes handisi kuzomboita zvandoda kuita ndine zvandakakugadzirirai nezuro vazukuru ndakakuradzai mamoves kuti west inotambiswa sei anditi so nhasi ndichasimudza makumbo pachibhebhi chaipo chaipo dj sparks vanenge varipo handasina kupefoma zviya zvamunosiona kuinstagram zviyazvi tiri kuzviwidza kumpa we are bringing it home Yeah, man. Ndo zvinofanira kuitika bozi toswera tichiona hora mainstagram. Shamwari ende ndotori nasamwana wandoda kuti ndikumbire ndine umwe bhebhi mheno ndatadzwa nei kuzvifunga pachiri netime but munhu anotibatsira zvisingaitiri. Ukona ini nangosenzi ndakazwa anofollowa manonzi DJ Manza manonzi DJ Manza ndakazwa kuti manondiendesa kugehena uyu ndokuziya here DJ Manza. Ndakaona kuti manondirasisa akunotiratidza roje kugehena. Onaka inini manje zvandaita inini Manza ndaingovapo ndakambozamawo kumutsura handii munoziva kuti I'm the only Zimbabwean angu handi ndini ndega sekuru so nyaya dzachona ndinofanira kumbopota ndichivateerera ndichitsura Manza ndakamukoniwa Manza aturi mudhara nhapo ndakazoziva kuti aiwa uyu munhu kauyu anondiendesa kugehena anondiendesa roje kugehena street. Of which hey nyaya dzachona dzine padzinofanira kudzidzisiwa dzichisvika because uri kuona kuti nyaya dzekukwirana inyaya dziri tori right inyaya dziri tori holy anditi but manje dzikazoitwa nemutowa vanodziita nawo vakomana pakaipa ndananoka hallo alright right vazukuru uyai titaure ndaisa link let's come and let's talk muchibvunza sekuru venyu kuti ndezvipi zvatinofarirawo vanhurumewo muchibvunza especially nhasi tiri kuda kunyanyodhina nevakadzi muuya muchindibvunza nemastaira atinofarira vanhurume handiti ndine muzukuru wangu wandinoda kumbokumbira kuti auye atori panapa palive streaming amene kuti achakwanise muzukuru wangu wandinotaura naye zvakanyanya ndakunyorerawo message please ndoda kuti umboacta nhasi so rakwana kukudza pachiri netime but uchazvivhara kumeso hapana chakuona kumeso ndine zvandoda kuti timboita panapa toda kumboacta stream ichanakidza sanezuro yakapesa yakubvira nezuro man ndakaposana karuzirira kanezuro nezuro yakazopesa yakubvira ndakangozoona manambers akubva kuma25 ikoko arika akunogara pa35 achibva pa35 akangozoona kugara pa45 achiti 55 60 saka ndashanda sekuru wakashanda alright sekuru wangu ari kupindura so what we are going to do ndoda kumbomukumbira kuti angari anopinda ambotiitira drama right DJ Sparks chimbondiudzaiwo kamudhara ndimi masta edu chimbondiudzaiwo kuti ndezvipi why is it varume imimika kunyanya pane varume vanotori nevakadzi vakanaka mabhebhi chaichairo kutoti unotoona kutoti mukadzi wake akarora bhebhi but by the end of the day anonochita nemukadzi andori level repasi pane mukadzi waanaye kumba chii chinenge chiitike kokati I think ipapo chinoitika number one ukona choitika angosei ndechekuti satani chaichaya ari pabasa. Alright. Satani chaichaya ari pabasa ndochinjekutanga endekoko right pamwe ndakanguwadza kutaurisa
Alright. Oh, Nangitati Saturday. chekutanga I think it's Saturday chari pabasa wese. Imwe yacho mwedzi. All right. All right. Then church 2 kwana chatika varume sometimes ka vanofunga ne vano decide stereki nebhureni stereki waiziya nemaziso futi. All right. Toyano decide nemaziso sometimes unangoona tangoona ka tobva tatobhilivha. All right. All right. I think mombacho toshasa maziso stereki saka mombacho takangoactirwa 2 minutes togona kubva tatopinda muaction waiziya. Shamwari, asi papauri kunyepa pakushandisirwa pakufunga nemaziso apa. Fananga tomboti futi for example tomboti kana iyo chaiyo waiziya yakufunga iyo haiyo inonetsa manje mufungiro wayo. Kazhinji kale tinofunga naiyo ka. Ndokakawanda kachona ende kazhinji ukangoona mbora yapo vazukuru kana pane vane vana padhuze nezuro ndofunga pastreaming ino ndakataura ndikati tinodana zvinhu nemazita anditi nezuro taidana zvinhu kana une munyarikani tibva matomborega kuona nevanyarikani because tichatoita zvinonyadzisira stereki panapa nditi ende so kutaura tinozvitaura ndopega pastreaming inotenderwa. So musaone nevanyarikani vana futi vana endai munorara haisi yenyu streaming iri panapa. Right, ndinogamuchira kushow muzukuru wangu. Hello muzukuru, handisi kuda kudana nezita because wauya wakazvivhara. Hello. Hello. Hameno chichiri kuitika nenetwork yemuzukuru wangu but inozoita zvayo sezvachitaurwa naDJ Sparks hanzi tinofunga. Ari muZimbabwe ere muzukuru? Muzukuru uyu aritori padhuze nekuareas kwenyu ikoko. Saka maybe network inenge ichishungurudza bodza kuno network mawani. Alright, nekuda kwezvamakutaura izvozvoka regai ndichitaure chokwadi ari kujozi. Alright, aiwa joza. Ndachida kukunzwa kuti muchataura muchiti kudindi kati ari kudhuze nemi. Ndatoona kuti pfungwa dzenyu dzangotarisana nemunhu mumwe chete. Aiwa. Susu bo munhu. Alright, but ndara ndoda kuzomboita guwa renyu chairo manje. Guwa ripi? Ndoda kuzombonatsoita nyaya yenyu chaiyo. Mufana kumbozombondikandirawo kuti mbondikandirawo anonji maphotos namadhamu mushe handinombogura hangu kumusoro ndombonatsovaratidza. Kwazi imimi DJ Sparks you are not just a YouTuber, remember. Ndimi motori macelebrity achona. Kuzvigamuchira kana usazvigamuchira hafoko. Yevanhu. Aiwa, I receive. Indotogara nchiudza. Indwaka DJ Sparks. Ndogara nchitodza vanhu kuti isusu we are celeb. As long as ndine vanhu vanondifollow ndakunzwawo kuti angosend vatichi DJ Sparks vatichi. Chino celebrity ka. It's a word derived from the word is to be celebrated. So the DJ Sparks we have got vanhu vanotokucelebrate. Yeah man, true that. Chokwadi Jozi. Show yedu manje yakuzonakidza. Yes, vazukuru vangu. Maswera say uncle. Right, good. That's where Maswera say. Aswera. Right. Muzukuru wangu mwacho nakazvivara. Hello. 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 Ameno chichiri kuitika. Hello.
Morisei. Ko wangu wakanyarara ndawa naye mzukuru. Zvokufamba here? Hello? All right. Muzukuru wangu zviri kudidi? Morisei. Handiribo. DJ Sparks Morisei. DJ Sparks vari boa, muri sei? I did it right. Welcome. Thank you. Ko ndinoda kuti timboita firimu kamuzukuru wangu. Wanzwa here? Muzukuru wangu amuresa DJ Sparks. Ndakateerera uncle. Nhasi ndoda kumboti nini newe ka toda kumboratidza vanhu chinonzi CheChikapa. So zvandiri kuda kuti uzoita ndoda kuti uzovhura kamera yako. Handiti uvhure kamera yako ubve wazvivhara kumeso. Unatsozvivhara kumeso. Wazvivhara kumeso unatsotsvaga kataiti kana trouser. Unatsopfeka riri trouser kuitira kuti vasazonyanyokanganisika. Inini ndicharatidza vanhu kuti pane pachirohwa chikapa chachona unenge uchirova sei. Handiti toda kudzidzisa vanhu bonde panapa zvinakidzi remachokwadi. Ivo uchivaratidzawo kuti west haitenderwi kuguma pasi kumudzimai kana uchikwirwa. Kana muchisurana ko west inoendere pasi haitenderwi, inofanira kuenda mudenga kudai. Hazvidi mariesals here. Aiwa ivo short notice uncle man. Indaongo ndijuma. Aiwa pane zvandakari kujuma zvakawanda zvikatobuda. Zvizhinji zvatakada kuita mariesals hazvina kubuda. Right. Yo. Ndara izvo hazvimbodi resa turi pakuti zvinhu zvinoitwa everyday. Ndo zvandiri kutotaura, ndo zvandiri kutoonesa muzukuru wangu toti izvo hazvidika namaria. Not in front of the camera. Zvafanana neni ndenga ndakambozviita pamberi penyu. Ndinogona kutongochirova ipo pana. Right. Muzukuru wangu mwachona H. Hello. H. Hello. Hatisi kukunzwa. Pane muzukuru wangu asiri kunzwa amenotinda. Okay. Ngatibvise. Hello. All right. Wazukuru wazikubatika hawakushandisa VPN yati kushandisa Zimbabwe mazuva. Maybe ndo zviri kuitika. Maybe ndo zviri kuitika. All right, rega timbopinza umwe. Right, welcome to the show mzukuru. Hello. Filan. Hello. Hello, Ango. Mzukuru wangu achangopita. Zvukudi. Hello. Ameno chishiri kuitika.
I don't know what's really happening. And it was a ready room. I'm certain they were ready. All right, I take your time. Gather all your courage. No, you want to go mesera. I can't go na go mesera ndini man. And it Tisingaiti. kana ana yako iri kurowezo. But don't worry, muzukuru wangu unodanana naye ka andoizwa watoti sekuru anopota wachipenga wachidaro. Haumborambwe. Aritori panapa futi. Ndatomukumbira. Akati sekuru musangozoita kuti mukadzi wangu aende che. Angoma ndiwomesera chokwadi. Zvisingaite. Ndakupinza pamahwani. Mahwani chaiwo. Yeah. Yeah, ndiwomesera. All right. Inzwaika vazukuru, hanzi nemuzukuru wangu, hanzi ini CheChikapa or no CheChikapa, boka one. All right. Ozoni vamwe vanoti CheChikapa hachina basa nditi, vamwe vari kutiwo CheChikapa hachina basa. Ngatimboitaure iyoyo. Ngatinyorei mumakoments vazukuru, CheChikapa bo here kana kuti hachina basa. Also tinochiziva here chinonzi CheChikapa. Umwe munhu atori ne5 years 10 years ari mumba hatoziva kuti chinonzi CheChikapa chachona chii. Tiri kuchiziva here CheChikapa chiri kutaurwa nasekuru. Nekutambisa chiuno. Tiri kuinzwisisa here language yacho. So ngatinyorei kumakoments muchitiudza kuti muri kuchiziva here. Positogona kungoti zvina basa. Ende Matinji haufa vazukuru. Matinji haufa. Anodiwa here kana kuti haadiwe. Vamwe vanoti vanoto Matinji bo, vanoto hasi bo. Ngatinyorei timboona kuti vanomada vakawanda sei. Uye vasingamadi vakawanda sei. Ngatinyorei vazukuru. Ngatitaurirane. All right. Hanzi CheChikapa bo cool, especially kumurume uko. Kuti varume tofanira kudzidzawo CheChikapa, handiti? Madzimai ari kuti zona anochidawo kuti munge muri munodi, munge muri munorova CheChikapa. So my question is, CheChikapa chachona muri kuchiziva here? Tiri kuchiziva here CheChikapa? Kana kuti CheChikapa hachisi Tinombonzi CheChikapa chacho chii? CheChikapa. Mana usvirana kunonakidza. Kana muchizoita pamutemo chaizvo. Haikudi uchiita kubira, kunoda uchinatsoita uchiziva kuti munhu uyu. Munhu uyu munhu wangu. Handiti? Ndaisa link vazukuru. Come. Ameno chichaitika na DJ Sparks handiti. DJ Sparks tinavo panapa is here. Chete is somebody who is busy, is always busy. So tikutarisira kuti vanodzoka tinenge tinawo futi handiti. Thanks very much DJ Sparks for accepting our invitation handiti. Nekuaccepta our invitation yedu kuva paSen TV. DJ Sparks maizviziva here kuti kugossip, Zim gossip, DJ Sparks is one of the leading YouTubers in Zimbabwe. One of the leading YouTubers. Asi munhu wekutamba naye handiti. Tine zvakawandawo zvatiri kutodzidzawo from DJ Sparks handiti. So kazhinji inini angosei ini moiziva kuti handina godo ini. Godo chigodo pauro handina. I always go kunoona DJ Sparks kuti vari kuzvifambisa sei. Not kuti zvoni ndine ndichida kungokopa chete. Kutonakidzwa naDJ Sparks ndichitonoonawo kuti mungwazi. Vari kuzvingwavha sei mastreets esocial media. And we need to be
we need to be supporting each other. Problem sezvataurwa naDJ Sparks kuti maZimbabweans problem yatinayo hatred. We hate one another. Tinovengana zvisingaite maZimbabweans. I don't know why tichidaro. We mustn't hate one another. Instead, we must love one another. Anditi to complementana panenge pagonwa neumwe. Let's complement each other instead of hating each other. Anditi actually, you use a lot of energy and muscles when you are hating someone. Kupura muscles aunoshandisa if you really love someone. When you love someone, it's healthy. Like myself, I love everyone. Mukabhuku kangu kevavengika handitorina handina munhu wandovenga. I love everyone the same. Anditi so dzimba dzedu ngadzimirwa zvikuru. Ngatinyorei right. Hanzi chii chinonzi chikapa. Chinonzi chikapa zvikuru ndo chandakuda kuzokuratidzai mai manje. I'm really going to show you kuti chikapa chii. Handiti thanks very much for asking. Chatotaurwa nemuzukuru wangu zvikanzi chikapa bo cool, especially kumurume uku. So meaning kuti zoni varume let's learn chinhu chinonzi chikapa. Handiti varume let's learn chinhu chinonzi chikapa, because vakadzi vanotoda kuti munge muri munhu watambi rovera chikapa. Handiti munge muri munhu warovera chikapa. Right. Are you ready? Are you ready, Mzukuru? Hello? All right. Show you the let's share our live streaming. Yes, say more. Zuri kudi mzukuru wangu wasikura boere semo. Haunanyanyononoka zvako show yedu. Haunanyanyononoka, but mai manje tiri kupedza ka takutopinda mu1 hour tiri panapa. Takutopinda mu1 hour 13, 1 hour 20 minutes, 1 hour 15 minutes will be closing our live streaming. Right. Vakadzi chimwe chinhu chandinoda kuti vazive ndechekuti kudiko vasikana nevamadzimai. What chinotena vanhurume off. Chimwe chinhu mudzimba kunyeperana. Kunyeperana kuri both sides zvakona. Come in. Both sides. Which one? What? This? No, this. AC is working. Right. Nachitaura nchiti zvimwe zvinhu zvinotena. Let's not lie, tisanyeperane. Zoti dzimba zizhinji dzine kunyeperana, ma secrets too much ma secrets. Inini hangu I prefer the truth that hates. And it's chokwadi chinorwadza is far much better a lie rinotapira kwenguva diki, but which will break my heart kana ndazozwa the truth. So it's far much better kugara waudza umwe wako chokwadi. Unozwa kuti zvinhu zvinotena munhu ofuka. Inyaya yekuti munhu anenge achingofunga kuti saka munhu wandiri kurara naye, munhu wandakuenda naye kumubhedha akandinyepera, anondinyepera. And you know, if you want to earn trust ya someone, if you want to earn my trust as a man, and it ndepe kuti zoni kana uchida kutena kana uchida kuwana trust, udza munhu chokwadi chisingaite. Chokwadi chisingaite chaicho ndichirevei vakadzi nevarume ka
past yedu, our past life, most of us haina kuchena. Ndonga ndambotaura pane rimwe video ndikati sure kwenda kuna kuchena wazukuru vanhu vakanakirwa zvisingaita nditi so usaite zvimwe zvinhu zvaunoviga kana wakambodanana nanhingika uchitomuudza kuti shamwari ininika ndakadanana nanhingi nababa wepanext door pedu anogona kugumbuka patime yachona iyoyo, but actually panopera kumunhu anorizina achatanga kutozoona kuti saka munhu uyu she is faithful, because akutondiudza izvi nenyaya yekuti she is now faithful or he is faithful. And trust, it is earned. We earn, we work for trust. Right, mzukuru wangu, are you ready? Yeah, ndadzoka uncle. Is it azviiti here kuti ndi-demonstrate rather than ndi-explain rather than demonstrating in action? I don't know. All right. Right, atoita zvese, nhasi toita zvese. Unenge uchi-explain uchiratidza. Uno-explain, you'll be explaining and uchimbozoshowa. Hausazonyanyise kuvaratidza chaizvo handiti? Usazonyatsovaratidza chaizvo. Tinongoita, and you saw how I was demonstrating yesterday. Yeah, I saw it. Yeah? I saw it, but I mean, can I just explain what it was saying? All right. Uchivaratidza kuti patinoi inodai. Chivhura kamera ubwo. Kamera yako ngaitangire panapa. Uri kuona pandiro? Yes. Yeah. Chivhura, but make sure kuti iri kutangira panapa pachest kana kuti pazasi chest going down. Ish. Gather your courage zvako. Right, hanzi nemuzukuru wangu hanzi kule pabate chaizvo ipapo mutiudzewo zvinoita 10 off kuvarume. Right, varume regai tipabate ipapo vazukuru. Varume havadi munhu anongocomplaina. Munhu wekuti always she's complaining. Number 1. Izvozvo zvokungoti ladies always complaining. Time yekuti tingewo tiri tinofara ndopaunotanga winza zvimbada, like what DJ Sparks was saying, kuti that's when you'll be bringing some issues zvimwe zvinenge zvakamboitika. Anditi imba inodawo vanhu vanoregererana vazukuru. Let's forgive and forget. That's why I'm doing that program each and every Thursday and sometimes Friday. But we must learn to forgive and forget. Anditi kana tikati takanganwirana, because remember that even yourself, you are not perfect. In one way or the other, you will certainly make mistakes. And if you not you definitely do my error. And if you not let my error, so what am I saying? Kana chinge takanganwirana taregerana, ngachinge tiri tinoregerana zvachese. Not kuita kabhuku kekuti wakambonditadzira zvakati. Especially vakadzi mune problem yekuti you don't forgive easily, you don't forget easily. You always pile, you'll be piling mafire, and you'll be piling kuti that day, but nguva yakati wakandiita zvakati, and then you normally want to bring it to bedroom, and of which it's wrong wazukuru. Musadaro. Kana tapa nguva yekukwirana, kana tanguva yekutota takuda kuenda kubedroom, let our bedrooms ngaasave macourtroom, rather ngaamutova mukunight club chaimu bedroom mako ngamuve mulodge, and ndokutoita chihure rachona uri iwe nemurume wako, dzimi mahure munenge muri mubemo. And instead of turn your bedroom into a courtroom. Manzwa, musakomplaine madzimai, hazvitenderwe izvo. It turns off varume. Amenoti ndapabata here papo. Hanzi, yes, the only Zimbabwean uncle ndini muzukuru. Thank you very much, much love. Love you back, and I love you back, muzukuru. Thank you so much. Fedi wakanyanya, thanks for coming.
right, hanzina tinodai mambotanga emisekuru kuita anogona kugadzawo courage my sister awo. Alright, I'm doing that. Alright, muzukuru wangu ndinokutenda necomment yako, thank you very much. Takuzvinyanya zveshuwa. Kana usina munhu kandova patiri kuti zoni, kana usina munhu tiri kuzvinyanya zveshuwa. This program tiri kutozviitira vanhu vantori nevanhu vanditi ndine urombo nekukukanganisira, but actually I'm very sure kuti hatisi kuitira ava vanhu vanenge iwewe, because you just pretend only usina pekuzopedzera shungu. So zvanga zviri wise kutoti pai patachiti vana ngavarove pasi newo urove pasi, because uchangosimudziwa mafeelings woshayiwa pekuzvibatsirira. Ndosaka une hasha muzukuru wangu, hasha dzako ndedzekuti wakapedzera kukwirwa kare, ndine urombo, but I don't need to be insulted when running a show. Anditi toenda kune zvine musoro wachona izvo. I'm sick and tired with people who always come and insult me when I'm running a show. Thanks very much necomment yako, but ndinakana nebasa rese. No rombo muzukuru, but I don't like to be insulted. I'm also human. Ndingaita show inoonekwa nevanhu more than 1,000. More than 1,000 people vachaona this show. Iwe wega ndongozoona kuti zvatiriita zvine musoro, wakazvarwa sei? Handi panitori nevanhu vakasvirana kuti unge uri unobuda iwewe ndo vandiri kureva. Pana vanhu vakatodecide kuti toda kutosvirana kuti uvepo iwewe, so zvisina musoro ndezvipi kana zvisi zvauri kuti zvisina musoro zvakaita kuti unge uripo iwewe. Mukwane ndini sekuru vevanhu. Sorry hako muzukuru batani. Kati matsamwa. Munhu angauye pashow pedu batiudza kuti zvoni makuzvinyanya zvino handione zvine musoro mashaya nyaya. That is nonsensical. You are a product of kusvirana. Wotiudza kuti hazvina musoro. Iwe apa kusvirwa kwacho unoda stereo. Kurutoshaya nokusvira. Seni ndiri kutongoshayiwa no. Don't try me kana ndiri pashow. Unonyora macomments akadhakwa kana kuma anonzi kumwe kwese, but pashow don't try it. Kamera yangu iri kunetsa kuita on. Ndiri kuzviona. Naye muzukuru hana utsamwa, but munhu angauye uda kutozoonererwa panapa show. Isi tiri kuzviitira zvinhu zvedu isi. Tiri kuzviitira zvinhu zvedu, hatina kuenda kumba kwemunhu. Tiri kuzviitira pamba pedu, munhu ungauye pamba pedu uzoti insauta sure. That is nonsensical. Zvakaoma. Ndanga ndakamboshaudha munhu, ndiye munhu aitawo munyama wekutanga kushaudha uyu munhu wandashaudha. Angati ndosaka musingatogone kuti utambise kuita chikapa chachona chatinoda kutokudzidzisai kuti dzimba dzimire, musasiyiwe sekusiyiwa kwatakaitwa isusu. Asi munhu anobva atotanga kutouya achitoti muri kuzvinyanya hazvina musoro. Hazvina musoro, iwo wakaitwa kune vana vangani zve. Hakusi kuvhura gumbo uchitadza futi kuvhura gumbo kwacho. Hautogone kuvhura gumbo kwacho. Zvakwana sekuru. Handidi munhu anondibhowa ndiri pabasa mani. Okay, kamera yangu iri kuramba kutena on. I don't know what's wrong. All right. Yeah. Right, hanzione muzukuru wangu 5 hako, hanziko iwe wapindurei kana zvisina musoro. Hanziko iwe wapindurei kana zvisina musoro. Ngoti tisiye muchikapa chega. Ndizvozvo. Tisiye tega muchikapa chedu chatinoda kutoita. Ndiri kutozochiita panapa enda handisi kuzoitira kupi.
handisi kuyazoitira kwenyu, tiri kuizviitira pamba pedu panapa patakatotaurira nevazukuru vangu kuti ndo patine tizitiro munhu unga Okay. Alright, handatomuregerera kare mati ndiri kurevesere zvandotaura kutongofarawo muzukuru wangu and I love you so much. Okay. Alright. Uncle. Yes, ngativaudze chinonzi chikapa chizukuru, ngatibovaudza kamera yako zvairi kubhaiza. Chikapa chinoitwa send, I will be demonstrating. Yeah, CheChikapa is like CheChikapa anti CheChikapa chinoitwa nemunhu anenge ari pasi. Ndinu nemanhede kuonai ango. So waist yako haibvumidzwi kuti magaro ako haabvumidzwe kugara pasi kuti agare pasi kuti dzi anofanirwa kusumukira mudenga. So yes, alright, ndagona. Unofanirwa kumasimudzira, hausumudzi zvakanyanya, you just leave them a little bit, kwete kunyanya. Hazvibviri kuti unyanye kusumudza kuenda mudenga because pamusoro panenge pane munhu. So you will be moving your waist in a circular way, like up and down, and down. But unenge uchimovha waist yako in a circular form, but you will be going up and down, something like that. Alright, ndiri kuda kubvisa macomments. Ndoda kuti ndikabvisa macomments to atadi ndonatsooneka. Okay. Ndo zvinhu zvandasa ndakamboita izvi. Alright. Okay. Ndakuonekerwa zvikuru. Nyorai pamacomments kuti muti muri kunatsondiona here. Unatsondionerwa zvikuru pamacomments. Uri kundoonerewo mzukuru. Zvakanaka. Demonstrate. Yes, I'm seeing you. Alright. Perfect. Yes. Alright, thanks Banyainda. Anzo muri kuoneka. Sawa tindodi. Unenge kana uchinge wakarara nemanhede, magaro ako awa haafanirwi kugunzva pasi apa. Alright. Musana ndaita unofanirwa kumasimudzira mbichana. And then during, because you will be moving your waist in a circular form, like, but you will be going up and down, but uchi uneka kutenderedza chiuno. Exactly. Ndizvo here. Ndizvo angu. Alright. Vazukuru macomments ndizvo here. Ndizvo here zvaitwa naangu izvi. Regai in the comment section, but I think ini ndo zvandinoziva. I think ndizvo. Yeah. Alright. Ndiripo.
can see you. All right, just a minute. But urukundindwa? Yes, I can hear you. All right, just give me a minute. It's okay. Yeah, Mzukuru. Uncle. Hello? Yeah, you can go Yes. ahead. Uchititsanangurira. Yeah, I think zvandatsanangura pachikapa ndizvozvo, uncle. All right. All right. Yes. Ko kana pari pa toda kuti tinatsoita segame handiti. Yes. Ko kana pari pa kana ari munhurume, hanzi munhurume futi anodawo kuti ange ari anhorwa chikapu. Yo, kuvanhurume hangu handizozivi kuti kuvanhurume handizozivi kuti unoita sei, but as for us women, I think that's it. The way yamaita nayo, I don't know kuti comment section vari kuti kudii. All right, regati. Pamwe ndinogona kufunga kuti pamwe ndinoziva ndisingazivi. Comment section ndizvo here zvandachita. Ameno chichi yakuitika pa. Are they confirmed? Comment section iri kuconfirma kuti ndizvo here. Ndozvandoda kutrai kuti ndicheke. Ameno pandamuvhawo pagadget yangu padevice rangu. Pakuda kutikanganisa. Okay. But you can hear me, handit? Yes, I can hear you. Yakastika chete, but I can hear you. All right. Try with a restart. Wamboverenga comment section here. Vari kuti kudi? Inini kwangu akamira haasi kufamba. All right, yes. And Navanya, you don't have to move the whole body kule. All right. I think the reason why mamchi move the whole body is magarira manga makaita, but kana wakarara nemanhede zvakanaka, it's only the waist inofanirwa kumova, like she's saying. Sezvamaitaura nezuro zviya kuti kana
uchiita bonde nemukadzi wako haumuvhi the whole body, unomuvha waist chete. Same applies pachikapa. Kana uchimuvha waist, kana uchiita chikapa unomuvha waist chete. Right. Ndinourongwa zukuru hamene uchichamboitika handiti. Panga paitika katechnical. Papaitika katechnical problem handiti, but tichiripo ndichani. Muzukuru wangu dzoka uzonditsanangurira. Nevamwe vazukuru vangu vanoti aiwa toda kuti tinge tiri tinokudza kuti zvinofamba sei. Uyai mutiratidze, then I can demonstrate. I can demonstrate. So I'm putting a link down below. Let's come and join. Tizodzidzisana. Right, ndichitaura ndiri ipapo vazukuru, kana uchiona kuti zvatiri kudzidzisana panapa zvikubatsire, vakangonaka kuti unongobva wakanyarara pane kuudzira vanhu kuti musadai pamusha penyu. Hazvinzwaro vazukuru, handiti? Hazvinzwaro. Right, hanzi banyaya hanzi kumagaro chete, west yodzikama hayo sekuru. Okay, so chinenge chifanira kutamba kureva kuti chinenge chifanira kutamba kumagaro, handiti? Ndizvo
Zvozvo zvauri kureva here muzukuru? Kumagaro and then west yako haifanira kunge iri inoita zvakanyanya handiti? Right. But CheChikapa depends neari pamusoro zvichienderana. And it also it depends nemunhu akakugara ari pamusoro pachona. Kana ari mukadzi ari pamusoro, kana ari murume. So zvinoda kuti mese munge muri munochigona. Handiti achinzi chikapa chinofanira kungonzi chinzi mukadzi iwe uita chikapa chete. No. Both sides handiti. Chikapa tichigwirangwe tinotobatsirana tichinakirwa tese. Handiti. As you do it depend, as you do it perfect, murume achinga achigonawo anosimudza chest yake. He gives you allowance kuti usimukirewo, right? Muri kuzvinzwisisa kama mutactical. Mutactical kuti anzi murume ka newo murume unofanira kunge uri unogonawo chikapa. Chikapa hachisi chekungonzi vakadzi chete. Chikapa hachisi chevakadzi chete. Newo murume unofanira kunge uri unodi. Handisi kunzwika? Handisi kunzwika? Mene akundifonera. Right, handisi kunzwika? Confirm, can you hear me? Murundinzwe. All right, thanks very much. No confirm out zoninda kunzwika. Thanks very much. Thank you so much. Can muzukuru wangu abuda uya, can you please come? Ndaisa link. Toda kumbotira kudemonstrata iyi panyaya yataurwa nabanyaya. Hanzi chest out, murume unoitawo chest out, wopawo mukadzi wako cortisone. Kana murume aripo ari pamusoro haufanira kuti ndipa munhu, handiti unofanira wakasimukirawo kudai zvanditi wakasimukirawo kuti pakati penyu apa between you, inzwai kavazukuru kana muchikwirana muchida kunakirwa, pakati penyu apa panofanira kuita gap. Pakati penyu apa pamatumbu enyu apa hafanira kugumana, handiti because mukati ndii kugumana zvoreva kuti zvoni hauchakwanise kumuvha, handiti. But kana wakasimukira wakapawo gap kudai uku kwakagumana ndokuzvinhu, and then pakati penyu apa pange pari pakavhurika zvoreva kuti munhu anenge ane uneone free play yekuita zvese zvaunodi zvaunenge uchida. Even ari pasi kana ari mukadzi mukadzi ari pasi anenge ane mukana wekunatsosimukira kusimudzawo west yake sezvatachitsanangurwa kuti kana pakurwa chikapa magaro awo haafanira kuti anga ari anonoguma pasi kuti ndi magaro anofanira kunge ari akasimukirawo pawest panapa, and then achicirculate. Handiti pamune muchiita pepa achicirculate. Iwowo murume ka haufanira kuti pakukwirana pepa unge uri unokwira zvekungoti in out in out in out in out. Aiwa, haufanira kungoita in out in out. Unofanira kuenderanawo newest yeumwe wavo uchirova masaidzi ese. Andi chinhu chako hachifanira kungoenda chinorova kuchibereko chete, ngachirove masaidhi. Womboenda kusaidhi, wombokwesha kusaidhi, womboenda kusaidhi. Anditi beche rese ngari mugwemboro muzukuru rinatsonakirwa.
rinatofila kuti aiwa pane chirimo handiti. Alright, confirmed kuti ndakunzika handiti. So ndezvipi zvimwe wazukuru, ndezvipi zvimwe zvamuroda kuti titi, zvamunoda kuti tikuitirei muone? Hamuchade kucommunicate. Ndezvipi zvimwe? Right, kureva kuti madzidza uzukuru wangu nditi madzidza zvinenge zvafamba zvanhasi. Thanks very much nesupport yamuri kupa. Right, I want to ndoda kungo ndingotaurawo vazukuru. Kune vanhu vanouya vachida kuzotiudzira zvekuita pamba pedu, aiwa ka. Ininiwo sasekuru vevanhu hamunombondoonawo ndichienda mumba kwevanhu kunowaudzira zvekuita. Handiti? Kana zviri kuitwawo panzvimbo pane ndasvika ndikasvikawo vanhu vachiita zvavari kuita zvandisiri kunzwisisa kana kufarira, ndinongosuduruka. I don't comment anything, ndinongobva ndobva ndazviendera. Handiti? Handiti? Aiwa, hatulana hana kugumbuka muzukuru, hana kugumbuka, tisichatamwe. Mamuscles ekutsamwa akawandisa kupfuura mamuscles ekufara, handiti? So inini I'm ever smiling, ever happy, handiti? Aiwa, atite ma-emotions, atishandise ma-feelings pa social media, zvachese. Handiti? Thanks very much. Okay, brother. Alright, parotaurwa dzenyengano pano, parotaurwa dzekutokwirana panapa. Ndodzatachitaura, but it's very unfortunate kuti wasvikawo time dzedu dzakwana dzekupedza. Thanks very much vazukuru nekusapota kwamaita basa. Nditi kana wanga wasati wasubscribe, let's not forget to subscribe. Kana wakamboenda ukadzoka, welcome back, and welcome back to the family. Let's support this channel nekuona ma videos, and tikapedza kuona, let's share. Handiti? Let's share our videos vazukuru. Handiti? Change pa channel pedu panapa tinodhila ne celeb gossip. Handiti? But tirikuda kuti tinge tiri tichinyanyodzidzisana zvakare magariro evanhu mudzimba. Handiti? Tichisanganisa zvese kuti murume nemukadzi munofanira kugara mese zvakanaka sei, ndezvinhu zvinodiwa nemadzimai, zvinodiwa nevarume. Also, tichange tichitaura next topic yedu, we are going to be talking about vana vedu vadiki vachikura, pavanenge vachichinja kuti isusu sevabereki tinofanira kunge tinopawo mukana vana vedu wekuti vanga vari vanoitawo zvavanoda, kuti mangwana vasazotinetsa vazukuru. Handiti? Ngativapewo freedom, tisarambe takadzvanyirira vana kuwadzvanya kwa. Tichange tichitaura nyaya dzese relationship yevabereki nevana. Relationship ndokunga takambotaura vana vamwene nevakwasha nana tezvara nana mbuya. Takamboitaura topic yachona ipo panapa. Stream yachona ngacheka kuma live streaming aripo matopic iwawo. Handiti? So sasekuru venyu, the only Zimbabwean uncle, ibasa rangu rekuti ndinge ndiripo kunge tiri tinodzidzisana. Handiti? Thanks very much vazukuru, maita basa nekusapota musha wenyu uchikura. Handiti? Nasekuru Saint morara zvakanaka vazukuru, mudzimba dzenyu dananai zvisingaite mukwirano vazukuru, zvisingaite munakirana. Handiti? Nakiranai mugare zvakanaka. Nasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle, ndibva ndati much love. Much love vazukuru.